Sarura Kids. Tsuro naGudo vanodzoserana marwadzo. Paivepo Tsuro naGudo. Nerimwe zuva, Tsuro naGudo vaikurukura havo. Tsuro akanga apindwa nemweya wetsvina wekuda kurwadzisa Gudo. Tsuro akati kuna Gudo, Ngatiitei mabiko ekupembera kuzvarwa kwemwana wangu mudiki. Gudo akafarira pfungwa iyi. Nokudaro, Tsuro akakoka Gudo nemhuri yake kuti vauye kumabiko nemusi weMugovera. Gudo akaenda kumba kwake achifara. Akasvikoudza mhuri yake nezvemabiko avainge vakokwa kumba kwaTsuro. Pakabva Gudo pamusha waTsuro, Tsuro nemhuri yake vakatangawo kugadzirira mabiko. Sezvo Tsuro anga apindwa nemweya wetsvina wekuda kurwadzisa mhuri yaGudo, Tsuro akapisa uswa hwose hwakatenderedza musha wake. Mangwana acho, Gudo nemhuri yake vakafumira kugeza. Vapedza kugadzirira, vakabva vananga kumusha kwaTsuro kumabiko ekuzvarwa kwemwana waTsuro. Mhuri yaGudo yave pedyo nemusha waTsuro. Vakanzwa mhururu nengoma kurira vakazara nemufaro vachifambisa kuti vagokwanisa kusvikawo pamabiko apa. Gudo nemhuri yake vakapfuura nemurusva kuti vapinde mumusha waTsuro. Pakufamba kwavo, maoko emhuri yaGudo akabva asviba nerutsva. Gudo nemhuri yake vasvika muruvanze maTsuro, vakaona Tsuro akavamirira. Tsuro akasvikoti mhuri yaGudo iratidze maoko ayo kuti Tsuro aone kuti vakachena here. Sezvineiwo, maoko emhuri yaGudo aive akasviba kuti ndoo nerutsva rwavaive vatsika. Tsuro akadzosera Gudo nemhuri yake kunogeza maoko nokuti vaingoda vanhu vakachena voga kupinda mumutambo wemabiko aya. Gudo nemhuri yake vakadzokera kurwizi kunogeza maoko. Vapedza kugeza, vakadzokera kumabiko. Asi pavakapfuura nemurutsva, vakasviba tsoka nemaoko zvakare. Tsuro akanga akamirira zvakare mhuri yaGudo kuti atarise maoko avo. Sezvo Gudo nemhuri yake vakanga vakasviba, Tsuro akavadzosera zvakare kurwizi kunogeza. Tsuro akapedza muswere wose achingomirira Gudo nemhuri yake achivadzosera kurwizi kunogeza maoko avo. Zuva rodoka, Gudo nemhuri yake vakange vafa nenzara zvino. Zvakare vakanga vaneta nekuramba vachidzoserwa kurwizi kunogeza maoko, kudzoserwa nekudzoka, kudzoserwa nekudzoka, kudzoserwa nekudzoka zvakare. Nokudaro, Gudo nemhuri yake vakarwadziwa nemaitiro aTsuro vakazofunga zvekuzodzokera kumusha kwavo miromo yavo yakaoma nenzara. Izvo zvakarwadzisa sekuru Gudo nemhuri yake chaizvo. Asi ukuwo katsuro kaiva kachifara kuti kanga karwadzisa sekuru Gudo. Chii chiri kunetsa murume wangu? Hapana. Pana. Kwapera mwedzi mitatu, Gudo akafungawo zano rokuti arwadzisewo Tsuro nemhuri yake sezvavakange vamboitwawo. Vakati vakatandara rimwe zuva havo, Gudo akati, ah, Nhai muzukuru Tsuro, svondo rinoyeri uyoka kumabiko kumusha kwangu ekupemberawo wanano yangu nemudzimai wangu. Ah, Tsuro akanga akanganwa zvake zvaakamboitirawo sekuru Gudo, saka akafara chaizvo neshoko remafaro ekwaGudo. Gudo akaudza Tsuro kuti vauye runyanhiriri chairwo nokuti chikafu chacho chakange chakawandisa zvokuti masanga vakachipedza. Musi wemabiko wasvika, Tsuro nemhuri yake vakamukira kugadzirira kuti vaende kumusha kwaGudo. Ukuwo Gudo nemhuri yake vakafumomukira kututa makate echikafu nezvinwiwa zvose zvose. Vachirongedzera muzimuti remuuyu. Runyanhiriri, Gudo nemhuri yake vakatanga kutindimutsa ngoma vachipembera. Ana Tsuro nemhuri yake vakange vosvikawo kumba kwaGudo vakanzwa makuwerere chaiwo. Haa, vakanzwa kufara kuti mabiko akavamirira mberi uko. Vakatanga kufambisa vakananga kumusha kwasekuru Gudo. Mhuri yaTsuro payakasvika pamusha paGudo, ah, vakasvikoshamisika kuti ah, sekuru Gudo nemhuri yake vaipembera vari ah, pamusorosoro pemuti. Gudo nemudzimai wake vakadaidzira kuna Tsuro nemhuri yake kuti vakwire mumuti kwavakange vari nokuti ndiko kwaiva nemabiko. Ah, Tsuro nemhuri yake vakamboedza kuti vakwire mumuti ah, asi zvakaramba. Ha, Tsuro nemhuri yake vagoswera muswero wose asi vakakonewa. Kuzoti zuva radoka manje, Tsuro nemhuri yake vakadzokera kumusha kwavo, miromo yavo yakaoma kuti papata, mwoyo uchirwadza. Ukuwo Gudo nemhuri yake vakasara vachifara chaizvo kuti vakanga vakwanisa kudzorera Tsuro huipi hwake. Ndipo pakaperera sarungano. Chidzidzo chengano yanhasi vana ndechekuti hazvina kunaka kurwadzisa mumwe munhu nekuti kana iwewe wakudzorerwa huipi hwako hazvizokunakidza. Muchengetedzane vana, muva nezuva rakanaka. Tozokonai zvakare pano pa Sarura Kids.